Muri kuda basa here mama? Ndaimborida. Asi zvinezvi ndakazwa ndada ndiora azvabasa. Kuda kuti basa rakareplacewa nekuroorwa. Ada kuroora iwacho anonzani? Anonzi Chris. Bamukuru murume wasisi wako kufanana kwamazita here anonzani bamukuru? Bamukuru wangu anonzi Chris. Chris mukomana wako uri kutaura na Chris bamukuru munhu mumwe chete ndiwe? Nai mama, ndiri kuti Chris wamati mukomana wenyu na Chris bamukuru munhu mumwe chete here? Yes, Prophet. Kwareva kuti ada kuvaroora ndibamukuru. Murume wasisi. Ndiri kunzi naJehovha aimanga muri mumwe magadzirisa nzira dzenyu. Hakuna munhu anouya mimba yaMwari oda kuitisa muprofita kuti muprofita namata kuti Chris andiroore but unyaziva kuti Chris ndibamukuru. Ko kungogara wati bamukuru unobvei? Ivo bamukuru vangakuzoroora maindini sei? Nekuti ndiri kuoneswa kuti ivo vaigara kumusha sisi ndo vakati uya utsvage basa uri kuno. Ndobva watanga kuchiva upenyu hwasisi kusvikira wakudanana nemurume wavo. Zvebasa tsve wakuda kutoroorwa nemurume wavo. Azviko. Ndinongokukurudzira mwanangu, kuti bamukuru vachasvikira pavachaneta newe enda unotsvaka basa. Uri kuzvinzwa here? Wazvinzwa here? Enda unotsvaka basa, enda unosiyana nabamukuru. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe, na Prophet T Freddy, their Goodness and Mercy Ministries. Nemuswe Friday, 29 August 2025, by Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road, na Mushaya Bande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese arikukokwa kuSPIRITUAL Spectacles Night kubva za 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Muswe Friday 29 August 2025 tina Prophet T Freddy paSPIRITUAL Spectacles Night iPungwe. Kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Vhuraima ziso ndione shamwari dzakanaka.